Ndinonzi Dr. Audrey Tasaranarwo, ndini Public Relations Officer paChitungwiza Central Hospital. Nhasi tiri kufara nesangano reJohanne Masowe echishanu yeCannan rinotungamirwa naMadzibaba Simbarashe Nengomasha. Vauya pano kuzotirangarira chipatara chedu, vatidhonetera zvinhu zvakawanda zvekudya zvevarwere, shuga, raisi, upfu, nyama. Vakatidhonetera nemishonga zvekare nemagumbeze evarwere. Tinotenda nokuti chiitiko ichi kava kechi8 chichiitika. Tinoda kuvatenda zvikuru Madzibaba Nengomasha. Tinoti varambe vachienderera mberi, nokuti pavakaparura chirongwa ichi vakati gore rega rega vane vachiuya vachizotidhonetera. Kutaura kwavanoita, vanoti takachengeta baba vavo vachirwara, saka vakagutsikana nokubata kwatakaita baba vavo. Saka vakasara vaine chitsvambe, vakati handoda kuitira Chitungwiza Central Hospital zvakanaka. Ndinoti kustafu yedu yese, kana ichibata varwere ivabate zvakanaka, nokuti chaunenge waita chakanaka wazviitira. Tinotenda honai nhasi manesi akavabata baba ivavo, madoctors. Pano pachipatara vari kuita gardening, ndo vakatanga kutibatsira negardening, uyezve gore rega rega vanotitsigira. Pakaita zveCovid vaiuya vachitidhonetera mamaski, magloves nezvimwe zvinhu zvaishandiswa zvatinoti PPE, protective clothing. Zvino pakolera zvekare tinavo vari kutibatsira kupa zvinobatsirikana nekudzidzisa. Nepatinechiita maimmunization days, aya manational immunization days, tinavo mumameeting vachitibatsira, tichinosvika zvekare kusangano ravo.